Mwari nokuti Jesu Kristu wakauya kuzotsvaka nokuponesa. Rega ndikuudze mira zvako munhu waMwari. Vhangeri rinozipa, Bhaibheri rinotiro akatsvaka kuona kuti Jesu ndiani, akamuona. Zakeo kanga aona na John the Baptist vachiparidza kuti Jesu ndiani. Pamwe ungadawo kuziva kuti Jesu ndiani. Rega ndikuudze mudikani, Jesu munyaradzi kune vanochema. Rega ndikuudze usachemera kumakomo, usachemera pane vakafa, chema kuna Jesu munyaradzi wavanochema. Ndoda kuudza kuti Jesu ndiani. Jesu muponesi kuna vose vanotenda kwaari. Jesu ndiani, muregereri wezvivi kune vakatadza. Usainda kure nokuti wakatadza. Unorangarira pfambi yainzi Rakabi yakagamuchira tsori, ruponeso ukapinda mumba make. Jesu muregereri wezvivi. Panorira hwamanda tinonosangana naRakabi chifeve aponeswa. Jesu mukangamwiri wezvivi wakaregerera murume wainzi Paul achaisoro achiuraya vatsvene. Paakatendemuka wakagamuchirwa nomufaro. Jesu muregereri wezvivi wakagamuchira David. Unotoi murume womwoyo wangu, asi wakatora mukadzi womunhu akamurayisa murume wachona. Bhaibheri rinotiro David adzoka kuna Mwari. Mwari wakamugamuchira akati David murume womwoyo wangu. Iye David wakatendemuka zvachose akati Jesu Mwari Baba, sikai mwoyo wakachena mandiri Mwari. Akasikirwa mwoyo mutsva wakanga wakachena unogona kugamuchira shoko raMwari. Zvimwe ungada kuziva kuti Jesu ndiani mupenyu hwako. Jesu is a life giver. Unopa upenyu kune vose vanotsvaka upenyu. Bhaibheri rinotiudza pachena Jesu musununguri kune vakasungwa nedzidziso dzenhema. Jesu musununguri kunokwera vakatakurisiwa mabhotoro emukaka, vamwe zvimabhotoro zvimahori oil. Hazvishandi. Sunungurwa uzive doctrine yechokwadi kuti unogona kunamata Mwari akakugamuchira. Jesu musununguri kune vakasungwa muupombwe, kune vakasungwa mumagodo, kune vakasungwa mumasmall house. Varipo vanoita upombwe kuita sevakadliswa naSatani nezvichembere achisiya mukadzi kumba. Jesu ndiye oga unokusunungura. Rega ndikuudze hama dzinodikamwa, chivi chinosunga munhu mbira dzakondo. Munhu wakadzidza unofamba netrauzi rakabvarugwa pamabvi sebenzi. Munhu wakadzidza unomwa doro risingamuwi nyangwe nemhya. Munhu wakadzidza unosiya mukadzi achindovata nezvifeve zvinopa edzi nezvigwere. Munhu wakadzidza haazivi ramangwana rake. Unokurigwa nechembere yakagamuchira Jesu inoziva kuti upenyu huno haugari nokusingaperi. Rega ndikuudze Jesu ndiani. Jesu mugadziri wepakakoromoka.